madokachere dzauya dzanyasi nhau zuva rokugumisira mwedzi uno waKubvumbi apo tiri kuringa munao dzanyasi wamunangarwa wanga wari pabasa nyasi ya wabvumira kuchinjiwa kwevanhu wari ana munyori mukuru mumapazi ehurumende Simon Masanga aisiwa kuno zvinoringana nozvonharaunda kuti aiti ndiye munyori mukuru ikweyo. Pokare Dhokota Thomas Utete Ushe kwaya aisiwa kumigodhi. Thaddeus Chifamba aisiwa kunozvo maindastiri apa hanonzi pfungwa kunaka kwaya aisiwa kuti aringe nezvowabasa wehurumende. Pokare naProfesa muzvinafundo Obert Jiri aisiwa ndiye kubazi rinoringa nezvourimi nomichini yokurimisa. Kwai zviri kutotanda mangwana ipapa. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Paribe kunyepiwa kuti sei wabisiwa wakachinjiwa. Tinenge tikunyepai kana pano zvimwe. Apawo waisa pokare nyasi tsitsi zhou kuti aite ndiye mutevedzeri waHaritatos iko kubazi rinoringana zvoivhu. Rekai tione ipapa. Kwai anonzi Dhokota Prosper Matondi ndiye aitiwa munyori mukuru kubazi iro rakaisiwa manje rinaHaritatos. Rekai tione ipapa kuti zvichapera mushechere. Tinoramba zvedu takandoringa. Pokare kwai kudunhu roHarare kwaisiwa Dhokota Shingirai Mushamba kwai aisiwa kuti aende koshambira kuHarare. Zvino kuribe mvura hino tachazvikona chiri. Ndiani ari munyori mukuru kubazi kudunhu roHarare. Tinenge tichikunyepai zvimwe kana pane zvimwe zvaburika. Apa wamunangarwa wabva wati pokare kwai akasiya basa kuchiuto Commodore Simon Bere. Aiwa nokuti Bere ngaaisiwe paHeroes eka. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mweya wacho urambe wakazorora murugare kana ruriko kuvanhu vanoita mutsepwede. Ipapa tiribe kunyepiwa kuti achaikiwa rini. Kwaburika vhidhiyo kuno mumwe muchinda ari kuchema Mhanduwe akazaza masaka nomasaki ari kuchema kuti wakomana ndakapedza kupirita masikipa yangu inini yamakati muri kuda chindibhadharai mari yangu. Apa masikipa yacho ese ari kunyomba Chiwenga pasina gudo. Chiwenga must go. Chiwenga ngaanyangarike. Warume hwendo huno. Rekai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinenge zviperera kupi, zvinenge zvitekera sei, zvinenge zvichina kupi. Tinoramba takaringa tichinyondonyepana kana zvaburika. Ipapa apa rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Kanzuro yeguta roHarare kwai yagoti iyo vanhu vese vanodzimba mabhizimusi muHarare wakaisa zvishambadzi zvavo pese mabillboards pachirungu zvisiri pamutemo kwaikaabisei chop nowakanyora majurahoro yavo wachinyora wachitengesa zvinhu nokudidi waibisai chop tisati tasvika ikweyo nokutoti kana tikasvika chopenzi chinokurowai Mhanduwe munotokungura kuti wakapfa wari nani. Wamwe vanhu padandemutande wachiri kundovhunduka nanyasi kuti nhambera pakarohwa gemu chairo novakuru kuti mwana waMugabe yuyu aburike zvaakaburika nozuro zviya nokutoti mhosva yaakabatiwa nayo imhosva kwaiya kunangidzira pfuti yokutambisa, pfuti yomanyepo toy gun pachirungu. Ndipo unotoona kutoti idihwi apa kwaika akanga inonginangidzira munhu sondora pfuura pasati paita iyo nyaya yekupfuurana kwowanhu wakazoitikai. Ndipo unotoona kutoti mai idi kunanzvana kodzakakora dai ariwo kwedu aiwa dai izvezvizvi tiri kutokangamwa nozvacheni kutoti aipechemedziwa kana makore 10 chaiwo kana kupfuura. Apa ringaika kuti kwakanzi kwabhadhawa mari munhu zviuru 400. Hurumende yabhadhawa zviuru 500 kana chiri chokwadi kuti wamunangarwa ndiwo wakabhadhara. Wakomana mari yenyika inohwadza chindoenda zvayo idihwi dai zvachinja zvakadari izvi tinozvidaba.
muzvinafundo ravhumo madhuku wagototi wakomana tikalinga zviri kuitika magoringa chere kuti wamunangarwa ndiwo munhu mubodzi akagoita kuti mugwicho wache shoni agoende pamusoro kumauto. Orerererere ya pakanyangaritsa. Rekai tirambe takaringa kuti inoperera yakaita sei iyoyo. Tinenge chinyepana gweta advocate Thabani Mpofu Mhanduwe kwaya agototi reason wafa warowa ide aramba akaita kunge munhu afa akarowa. Kunorekai tiende kumatare odzimhosva kuti tione kuti zvinombopera sei, anonhadzirisiwa sei paari kuendesiwa kumatare. Kwaya akareketa mutsepwede usiriwo pamusoro pangu. Rekai tione kuti waneipedza chereyo inopera yakaita sei. Kwai kuno munhu anga akasungiwa apfa ari mumanja mumapurisa anga ari bekuendesiwa kudare. Kwaya hino munhu waakanetsana naye wakakinditsana Mhanduwe maawa mairi chaiwo wachirowana basi kusvikira uyati tasa. Orererere kunongoziva Mhanduwe apo kapo ya zvakutoda wanomira naJesu wanoziva kuti kana ndiri bekuuraya munhu ndiri bengozi yandinoripa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Arituzi yaagoburika iyo ichireketa kuti wakomana tikuhwadziwa kwaimwe wedu Bridget Dliwayo agonzi iweyo chienda kojiwa ikweyo panze ipapo nokutoti hurumende yati ichamudaba kuti asenze nokuti akaburika padande mutande akatora pikicha achiti itai ndiite mari yakawanda ndipewo mari yakawanda ndibhadharei mari yakawanda. Mhanduwe pakanyangara yatoonzara yapinda mubakai. Tikai tione zvedu kuti inogumira kupi nyaya yacho. Apa ipapa wamiriri wonyika nhatu wanga wari kuuya kuti waringane nokupanana mapepa nawamunangarwa. Wanoti mumiriri woColombia, mumiriri woNetherlands pokare nomumiriri woBelarus. Rekai tione ipapa kuti zvichategaira sei. Tinenge tichinyepana. Wese wandoimbisa kuti tida kuti tiingidzire kusenza neZimbabwe, da kuti tiingidzire kusenza neZimbabwe. Rekai tizvione kuti ndizvo chere kana kuti wanoramba wakapfanya pawakapfanya kunyanya po mavhiza ipapo. Tinenge tichinyepana zvedu. Wagariwo kwaseke kwai wagoenda koratidzira Mhanduwe kuno kambani yakatouya kokura kuti iite zvokuwaka mumatoro okwaseke ikweyo. Wakomana kwai wakatopegera vanhu Mhanduwe. Apa munondoziva kaa kuti kuna vanhu vanogara vanotsumburo mari kuti akandopegewa basi sondonoya kutouya kutodhiga kutojara ipapo. Warume rekai tione kuti zvinoperera kupi izvozvo nokuti ipapa taakuringa dziri kuitika pasi rese. Izvezvi muSouth Africa kwai wanota wawirirana nonyika yeArgentina kuti wapote wachipuwa tumushonga tokudzivirira chirwere cho mahwanda cho foot and mouth. Aiwa tikati makorokoto mazviita makona ipapo. Wana maposa watiwo zuva rochina mumwedzi wombudzi ndozuva rekuitiwa sarudzo. Dai kuri kwedu zvatorambiwa izvo. Kuti muda woita mumwedzi wombudzi paribe izvozvo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. South Africa yagoti kwai taakuingidzira nomwedzi miiri kuti tideredze mutengo wopeturu pane unofanira kunge uchiitiwa. Tikati pamunenge muri kuita tusvinu rekai tione peno ndidzo sarudzo dziri kuuyadzi. Heno ticharamba takazviringa hedu kuti zvinenge zviperera kupi. Apa mhuri yarungu pokare nehurumende yekuZambia wabvumirana manje kuti aiwa rekai tichiise mutumbi waAfbob. Imi tatita zvoona baizvi ndozvakaposa zvaitika pana Giresi naiyo hurumende yedu iyi. Asi Giresi akazochimbidza kungwara kwakuchimbidza kubva aika ega ari bekunyepa kuti takiika ipapo ndipo akangwara. Kuna awa waita munyama chaiwo. Kabila Joseph aisiwa pasi pozvirango zvoupfumi noAmerica. Akanzi iwewe zvinhu zvako zviri ino kuAmerica zvawakatenga zviya zvese taakutora zvato pachiribe chako. Ukauya ino tobva takusunga. Ukadidi tobva rekai tione ipapa kuti zvinoperera kupi.
kuzambia kwaizvezvi kwakufanira kuitiwa musangano mukuru unounza vanhu vanopfuura zviuru 5 vanhu vanoita kodzero dzevanhu pasi rese. Kuno kwaivarambiwa nozambia yati hatichada bazvi kuti zviitike izvozvo. Hei, regai tirambe tichiona Tanzania. Wabi yedu zvavo wakomana kwaipapa wari kureketa noExxon Mobil, Shell neinonzi Equinor kuti wagoite zvokuchenda kochera wachichera mweya yavo LNG, liquefied natural gas pachirungu. Kwaiye wakuda kuti iri buritse imari inokona kuunza mabhirioni 40 chaiwo omari yokuAmerica. Apa izvozvi izvi zvinenge zviitika izvi zvokutoti vanokona kunota nokuti kana hondo yekuIran ikaramba ichiita zvairi kuita zviizvi aiwa vanenge vakapinda. Kunorekai tigoona Mhanduwe kuti inoperera papi, inopera yakaita sei. Wachazvikona chere kana kuti ticharamba takaringa hedu. Pamutambo aiwa tiri kupemberera kwaiwo kukinya anonzi Sebastian Sawe. Aiwa kwai sawe mupenyu ndisawe akachinja akati sawe kwete save. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi tapemberewa nomutungamiri wenyika ikweyo akanga aino mari inosvika zviuru 62 $62,000 pachirungu. Pokare akapuwa nhamba yokuisa pamotika pache iri nhamba yotinguwa yaagomhanya yakanzi 015930. Tikati makorokoto kuita munhu akamhanya ndiye munhu akatanda kumhanya mumhanyo wakarepa asi achiumhanya mumaawa mairi basi. Aiwa zvati zvamboitika baizvi ndo inonzi World Marathon Record. Rekai tione ipapa kuti zvinoperera kupi, asi tiri kutenda tichiti makorokoto nokuti kwanyasi. Aiwa tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.